kunenge sezvomati matungo chatuma utungamiri hwenyu mambo ndinozvinzwisa tomboise yakadaro ndozobeda result yacho kuti zvichazobuda sei. Yechitu ndeyemudzimai nemwana wavari kutenderera mumusha vari kupinda vachifurira vana vakatora mukadzi wenyewe ivava ivi mabeba mati akaroora mukadzi wangu indakaroora mudini zvakadinga mukadzi wangu akura ndaega nevana vashanu 35 years ndinayo. Saka munhu akura kudero iko zvino manje handisisina nokuti vakamubvuta pakuti indakaregedza mambo achipindawo muvillage committee ndisingazivi kuti ndakutourayirwa mukadzi. Councillor uyu nomupurisa ndobva mukadzi wangu anyengwa nomupurisa ndopavakachitanga chinditira mapepa kunditi vaipisiwaanini usimutererani kana mune umbo wekuti makanyengerwa mukadzi marai timutonge munhu weye doketi racho rotoripo izvozvo asi musemani vanotori kukoti nemusi mandi nyaya yekupinda koti yokudhiza imba yangu zvese nemukadzi wangu wakatoriga atoritsvaka. Saka kana nyaya yangu yakamira yakadai changamire ndiri munhu ndakasvika munzvimbo yemhonduro yengezi resettlement munova manga makavaka baba mukuru murume wavatete womudzimai wangu. Munzvimbo iyoyo ndichisvika ndakatambirwa nakubva mukuru vakandigadzika mustand navo inova stand number 16 kuri kuvillage 10. Nokufamba kwenguvawo vana vemumavillage vakandovakawo nzvimbo dziya dzavasinawo vekuna nevelenzi varonzi maunyengeravo baba mukuru vakanditi baba munini iwe uri munin'ina wangu handidi kuti utambudzike pokugara navana uyawo vake apa pedyo neni ndobva ndatenda ndikabva ndanovaka musha wangu panext door navo vava lens officer vakudero ndi baba mukuru semavakira kuita vana vomumusha mupi imomo inini ndichigara somwana wababa mukuru wangu. Saka tavaka ndagara ndadaro munda chaiwo chaiwo wandoti ndo wangu handina mambo munda wandiri kurima ndowababa mukuru iwo vanova mugoli mate vakandipa ndichirima ndakadaro ndakagara mudzimai wangu manje nehanzvadzi yake hanzvadzi mudzimai wangu nasevere Augustine January mwana waJanuary Augustine akawanikwa nomwana wavatete saka tinoteta nasevere nasevere. Zvino baba mukuru vasvika pakundoshaika vakashaika baba mukuru pati vane 20 years vasiyana nomudzimai wavo mai mati munhu akanga ambogara navo baba mukuru ndini sevanhu vasina kana mbokona good relationship. Zvino vanodina munoshaika mai guru ava vana vatete ndokuchidzoka pamusha kuzogara vachidzoka pamusha kudaro baba mukuru vatete vana vatete nani mari vana vatete vegairi kana ndovatete nani vana vane vareva vana vakazvarwa navatete vari vega here kana ndivatete nani ivo vatete vari vega vatete vomudzimai wangu inini vakazvara vana vavo nababa mukuru vamake vafa vanavo ndo vakadzoka vana ava musha wavo vagara ndo vakangonzira baba mukuru ndo vazikuru vana vangu vachagara pamusha ipapo ini handisiri mustand imomo ndiri panext pani vaka musha akabva chimupenyu kwete tafa akatosiya ngati vaka musha wangu. Saka musha wevana ava nhaka yababa vavo yava kubvutwa nanatezvara. Vanatezvara vari kuti aiwazve imi vana uyu musha wamuda kuti ndewenyu baba venyu havasiwo muridzi womusha ndokwakuitera ndiri kuti kwete vanatezvara kana ndikakusiya ini mubvuta pfuma nhaka yemukwasha muchipa vana muchisa mazina menyu handizvo ndikazofava muchazviita hakuna zvakadai pano hatisada kuenda mberi ndevapi ndava vakabvuta vacho ava varume vatatu vamuri kuona ava ndikutoshamisika ndo vari kundishungudza vachida kubvuta musha iwoyo vachindiitira mapisi order ava varume ava 1 2 3 uyu Councillor na uyu ari muukama menyu haasiri muukama vese hapana kana vandoti ini ukama uyu takazongobatana pakuti vakawanewawo mwana mati uyu ari pakati Augustine January kuti ndiye ave mwana akazoonekwa nomwana wavatete vangu ngaitundodiviravo hatiri kutaura vakawanda ndepanyaya yekukunetsa right. Saka nyaya iyo vobvuta musha vachiti stand yandakagara istand yatezvara baba mudzimai wangu ndikuti kwete hatizvo indakagara panzvimbo yekuti nhasi lenzi ikauya
inogona toribvisa handisi mustendi yomunhu ndo nhau iripo kuti mudzimai wangu pari zvino iko zvino vakatomuinfluenza kuti tirambane kwaari munhu atotsvagwa namapurisa ari pa100 vakatomuviga nokuti rese vezvemusi wemandi vanotori pakoti yecriminal yekutodhiriza imba yangu mama imba yangu ndakati ndatora pisoda vanavo vakapiwa vakatongwa mutongo ndotori nawo panapa havana kuzviteerera vari vatatu vakapikisa mukoti vakati isu tiri development committee hatizomiswa kutonga nzvimbo nemunhu uyu vachibuda mukoti vakakodhiriza imba yangu kuti vandaripota criminal ndaripota criminal ndopokanati patoshata ndomvaviga mukadzi wangu nanhasi ndapane gore handizozva kune mukadzi nhasi akanofa kwaanenge afira nyaya yavanatezvoranga vachitoda mwana wedu zvaitwa nani ndikansela nevarume vatatu ivava vanoti ndiyo development committee mukadzi wangu ndiri kumuda nyaya yangu ndeyekuti ngavabudise kwavakaisa mukadzi wangu ndochokutanga kechipiri lendi yandakagara yavari kuti ndiyo kwagwendere kana vane matsamba vanotaridza ndiyo kwagwendere vamabudise ini ndiri pasi muamaunyengerano ndiri maoko ehurumende ndo vandakagara uyu masosora nene takangofanana uyo philipi neni takafanana kana izvozvi mukatibudisa maovalet ari pakati navabudisa inini namasosora neuyo philip takangofanana namazikwata tiri mazikwata saka nyaya ini ndeyekuti chii vari kuda kundidzinga pastand vachiclaima madamage e3000 kuti kwai ndikuvaita deformation asi kumashure iyo vakavhisa mombe dzangu agritex ndikaiuya ikavanyorera mapepa ndeyekuti chii handisiri kuda nomusha wangu tikuda kunzwa nyaya muri kukomplaina chaio nyaya ndiri kukomplaina nomusha wangu handisi kuda nomusha wangu vari kutora tida kupana tezvara uyeautora ndeyani varume vatatu ivava vachiti ndokwagwendera totanga kutaura nana mati totanga kubvunzani toda kubvunza honzeri ndikansela apinda nhasi uyo akati achikumbira ruvhoti kwatiri haana kana musha akutogara mulocation asi muri kuziva akuuya kuzotibvisa nhasi makansela akawanda nemaimpi akawanda takagati nawo honzeri ndiye saka tobvunzana mati tibvunzana iye kansela ndiyokutanga ndiye musingo wokutanga hatinzwei pamusoro emama ndinganingopindura zvavataura mhosva yava kuti vari kutipa chekutanga tiri kunzi tiri kuda kuvabvisa pamba pavo nekuda kwekuti mukadzi wavo takamudzinga asi kuziva kwavari handizi kana maititendera muridzi westendi anova yakasiyiwa nemushakafu aripo pasa mbuya vachiembera vane 8 years kana muchibvuma kuti vazokura chikwati chavo vari kupasapo vanokukuuya chechi2 tiri kunzi isi ine hanzi ndiri spata ikoko ini ndiri kansela ndinotogara muproof point muno saka kana vachititi hanzi ndiri spata ndakagara kumahunyengerana handina stendi kuvillage kwavo ino asi mavhidhigo ndaanouya achipa zvichemo pandiri handiti ende ndikapiwa chichemo ndinofanirwa kudii ekta handitika mavhidhigo akauya zvavangachitsanangura kwakava mavhidhigo anogona kuzotibatsira vakavaka mumba mustendi mavatete vavo handiti saka kufa kwakaita bamukuru wavo murume wavatete vanga vachida kuchikonvinza mavhidhigo nemavillage chairman kuti stendi ichiiswa musita mavo ndo zvakarambiwa navakuru vakauyawo kwandiri vakati kansela zvinoita here tikati munhu ane mvumo yekuchinja stendi kulens chete ndokunge vataurirana kudzidza kwavo imini nemavillage chairman mazuva ano ndokunge masene makafanana handitika ngati machairman nemivillage mukabata nyaya idzi munotsva zviguma handiti vakabva vamhanya nobva vaenda kwachief nyika ukoko nobva vanodzwa the same I think judgment yekwachief nyika irimo muno mavana vachief nyika here mati mavano makana kwamambo nyika here nyaya iyoyi hongu yakaenda mambo ndimakaenda saka mukutitongesa here nyaya yakatongwa nomwe mambo haisiyo nyaya yandakuya nayo pano yekuti kwaiko stand 16 haisiyo iri muground haisiyo iri muground nyaya iri muground ndeyekuti mambo ndinoda kuti mundidzise nyaya iri muground ndeyekuti land yavari kuti ndakagara haisiyo kwakumbira mate ine ndiri out aiwa izvozvo hazvinetsi tinotuma vanhu uya wozoona kana nevidhiyo iyi ndakati ndatoya very good tinounza vanhu uya wozoona vhidhigo
iripo. Very good. Mai vanhu vari pasi apa vari. Yes. Tinoona kuti muri mumusha imomo here kana musiri hurumende ndo inozokana kudzingai kana yakudzinga maswata. Ndizvo muri kuda mati kuti hurumende ndo inofanira kuzokudzingai kana yakuti takudzinga vanhu vakagara zviri pamutemo. Ndo zvamuri kutaura. Asi muri kuti vanhu veimomo havakwanisi kutsiura here kuti apa vakagara apa vagara zvisiri. Kana dai vainditsiura mambo ndatinda vana makore office ine term by term from 2012 maiona vari kwena indakaona 2021 vati vakuzomangara pamba pangu kuti asi vakagara gore ripi baba isakapinda 82 ivo ivo munhu andaitongozoziva ipapo iri mudzimai wavo ivo kuti ndizokana makaziva mudzimai wavo aigarepi aigara naatete vake angazigare pavaivaka akatouya akati vatete ndingogara ndega murume angogara ari majere saka ndauyawo nevana zvikaina tete chigara muno pakazouya babava zvikanzi achiva mawanda chigara inechiapa muri mustendi yatete andisati amundatanga kutaura chiteni yangu kana yasvika ndichada kuruduna zvese hatitombotaura zvakawanda nyaya yaanotaura uyo ari kunyepa timbomirai baba dambudziko renyu mimi nderekuti muri kuti pamakavakira hamusi mustendi matete handisi imomo handiti ndiri pandakazvigara panext nepakastendi vatete pacho stendi yacho ine chiyakura stendi ariko mastendi avo nokuti mimi maold zvisati menzandi aya anonakidza munhu ayaiswa mapegi kutanga saka munogona kushandisa iri panext ndimuzive kuti yakakura sei ndo mameasurements ari panext pacho ndichida kupinzira ipapo mama munoona tsamba iyi ndakanyorwa nevelenzi vaita nharo ndikati inini vanhu ava vari kuklema vachiti ivo pandakagara apa mambo ndepani ndepavo lenzi kanditi chienda noti ngavauye napo kana vane matsamba acho vakatonyeregwa vakaramba kuuya anditi kuofisi ikoko saka masquare meters makapiwana lenzi pa mati tsamba ka mbomirayi kabama ndati mataura tazvinhu zvataura ava tadii futi muri kunetsana kuti muri kunge makagara pasiripi imuri kuti hapasi saka mavhileji aya ndoko takakurira kusati kunonzi groupland groupland ko tatarika paboys akazirapo tiko takagarawo kare zvichatanga baitone nezvipakani chakatonyorwa state number nene ari 4 makona tikuti izvo kana ndiri hamusi mustate kutumira vanhu uya vozoonaka kuti hamusiri kana hamusiri hatina dambudziko nemi kana murimo maakutevera kutaura varidzi vari kuti chigara here kana kuti chigara haina kupera here kana dii nyaya yacho iyo inenge sezvo mati matumwe chatuma utungamiri hwenyu mambo ndinozvinzwisa tomboisa yakadaro ndozobeda result yacho kuti zvichazobuda sei yechitu ndeyemudzimai nemwana wavari kutenderera mumusha vari kupinda vachifurira vana vakatora mukadzi wenyu ivava ivi mapepa mati akaroora mukadzi wangu indakaroora mudiki zvakadii mukadzi wangu akura ndaega nevana vashanu 35 years ndinaye saka munhu akura udero iko zvino manje handisisina nokuti vakamubvuta pakuti ini ndakaregedza mambo achipindawo muvillage committee ndisingazivi ndakutourayirwa mukadzi kansila uyu nomupurisa ndobva mukadzi wangu anyengwa nomupurisa ndopa vakachitanga chinditira mapepa kunditi vaipisiwainini simutererani kana mune umbo hwekuti makanyengerwa mukadzi maharai timutonge munhu weyenu dhoketi racho rotoripo izvozvo asi musemani vanotori kukoti nemusomani ndinyayainda koti yokudhiza imba yangu zvese nemukadzi wangu wakatoviga atoritsvaka saka kana pane nyaya iri kukoti isu tingaitaurawo munhu here iyo muchiwa ndiitaura mamwe ndati nyaya ndinayo tineipi izvi iyi yelendi yavari kuti ivo lendi yandakagara ndeyakumbirai mate kwete handisi mustendi make maitaura mapedza mudzimai wangu kwavakamuviga 2 ndio vanomuziva 3
imwe ndiye muti mwana izvozvi ndiri kuno kubasa kwandenge ndiri kweko vari kutora mwana wangu vachitofamba naye asi order yekoto yakati stop what you have done havasi kutombomira ane 20 years vachimudzidzisa zvisizvo nhasi mwana wamuzati kuendesa hamusi baba vangu inini ndachengeta mwana 20 years saka endwai amusi kune vava andika nemakuru avakaita avatoti baba uya achinetsana munhu tikufurira mwana wangu akura kudai makuvata torai mwana wenyu mugare naye basi because aane kodzero dzake kana achiti hamusi baba vangu pamwe ndo zvakagona mai vacho vana vazhinji vatiri kugara navo vasiri ina handisi kuzviburitsawo imomboi ndendine vana vazhinji vatinavo vatiri kuchengeteswa havasi vedu mwana anozoti anodai mai vane vachimutaurira saka nataura mashoko akadero satukana naye chitotsvagai kuti baba vako ndiye ati munzwisise mushandi andivakona ndoda kupai muenzaniso navo mwana wandakambogara navo vainzi kwatembo kugope pane mufana ainzi george ngati last born andisutora zvekudenga kazvinhu zvakaitika mudara wacho iye angati vana vake vakomana iyeyo ndemukomana mudiki mai vazorwara vakaudza mwana nechi mabereko ake zvaitofambidzana ai vaigona kutouya mukasazana ndovanana saka mai vakazoshaya vakazotaura kuti abereki vamwe nini pakati mai vaka zvabuda pai aka tine mumwe munhu akauya kudare kwedu patinotonga kumusha kutonga sanda akata mukadzi wake ane mwana ane 16 years ndika ndokutota vamwe asi anga asiri mwana wake kwana atezvara kwatika rufu kwakumanyaradzi mai vayo kati achirega ndine nevanhu mwana umwana kudzoka baba ake vakatoya vakatomutora vakatobhadhara mari ichiritswa nenini saka vana vakadzoka vakashota kwaindawo zvikanza akatokwana baba ati kuti ana mai havapikiswa panonzi n'anga mukadzi ndizvo havapikiswa saka iyo mhosva iyo musaise kune vanhu kuti mwana ari kuramba idzorere kuna mai vacho niye hama dzamai maita zvakanaka nekuti mutotaura sekuti matoverenga mapepa nasekretari kuti ndo dare rikutinosunga munhu izvozvi ranatezvara riri kuuya nekuti kwanzi deti musatoiseavo ndo toda kuziva kuti akambira sei ndimakomba mune imwe futi mune imwe rikoti musaitaura munhu kuzi ndada kutaurwa ikoko nyaya yangu zvikuru yandafambira pano mambo ndiyogadzikwa nyaya inendi varume ava musha vachavaya vanhu endeni madatovavereni aindai chitozikana zvingoti kutora mangwana vauye nekuti mande tindapoti nekuti pasina mamwe machanges anenge aita mande inyaya mbiri dzakasiyana ndiyo here ri kuindirwa koti kana iyo regerei itongwe nyaya yekuinda kukoti ka inyaya yemalicious damage to property nyaya yeland takanzi itangirei kuna mambo ndo kwainotangira kune makakava hapana chakaipa isusu minda totoiziva kuti inopiwa pana vanhu vane mvumo vakapiwa mvumo dzepamutemo nenyika pachi minda iministry flat chikumbire imwe zvinacho ndo inopa vanhu ichishandisa inonzi district land committee inenge ichiwa na da land office anenge ari secretary veterinary president's office mauto mapurisa even madzimambo andika councillor chairman anenge arimo vachengeti ndemabona asi muri kubvumai kuti hamuna puwa munda zviri pamutemo asi vanhu vari kubvisai chete havasiriwo mufanira kubvisai andizvei ndoba toda kuona kuti pari kunzi muri muchibhokisi ichi tinoona kuti ndomamuri ere kana muri kunzi kushandisirei vanhu vanobvisa vanhu vasiriwo vanongona magara ikoko kuti munhu akagara panzvimbo pedu zvisiri izvo oitwa sei
mubhizo chaurana Zinotenda mababa. vese vakasunza maoko handioni chamunoda kutaura mune kutopedzera nguva because pamusoro chikumbiro ndofunga kuuya kwataita kuno kudare renyu tatoti takuenda nhasi kuna baba namai mapepa ese aya kusungiswa nomurume uyu ese mapepa andakabata anosungisa isu achisungisa mudzimai wake achisungisa muridzi westand zvese zvirimo ndoda kuti iro pepa iro raakanyora manzwi ake rekwachief iro achiti ndiri kuda kuti vandidzosere stand number yangu 16 hazvipo here manzwi ake achitaura apo papepa iro tozobva toya kumapepa ese akawanda aya mapurisa takasungwa tiri 9 megatsiri tiwe10 chamisa kudzatadza kunditonga mapurisa aya zvikaya kudana nomukadzi wangu havatongi nyaya dzangu zvakanaka tikai tiri 9 apo pano naye murume adiri iyezvo mapepa emukataridza kuti mukadzi wake akamusungisa kangani taiti tibva kukoti yomukadzi wake nesu akatisungisa nomukadzi kusura mangwana ari kukwira futi hameno zvavakanetsera nomukadzi achienda futi kudare futi nomukadzi mukatarisa mapepa ekubva 2024 baba tirikungofamba chete painzi pakakumbirwa stendo yinzi baba rugara kujere maigara muchiti maishandira kuziva ndakeshamisika achitaura wedhi akada pamberi pamambo ngandiudze mhosva dzacho dzandoendera kuchiendedzei nokuti nhau iyo ndiyo mwandakatombvasungira yekuti tanja pasocial media mambo handika ndaripota mukadzi wangu kuti mukadzi wangu ari kupi ndogona kutovhura fairi anditore kutotsvagura mapurisa ndo mupurisa akatora mukadzi wangu ndobva kuti nyaya ikaiswa pasocial media tabatwa ndokubva ndasungwa ndomubva ndaiswa pasocial media mukavhura mafoni motondiona inini zvikanzimbavha imwomwo ndakabva ndaenda kunopinda mukoti mambo ndikachallenge kuti komumhan'ari wemwombe yamotopinda aka ndiani ini kamukadzi wangu akaenda nemupurisa andimonaka koto ndiri muchinji wemukadzi wangu chitukaimba vha imwombe ndikakwitwa mukoti judgment can produce iri papari handika zvichirongwa ndezvemanyeka vakanounza nyama yekunzi iyanoziva nemapurisa kozvino here mari chinza here pamberi pemutongo unzi mambo this is an evidence that we found a business person in position zvikaenda mambo vhuraisa garenyu handika ndobva navhurasaka kunaka nyama yakasilaiswa nemushini zaiso zvikanzi right musungwa ichokwadi ndikati ngavaise mushini wacheka nyama anoka state izvezvi tiri mukoti ivava majistirate vababa vamuri kuonapa handika pano pachigutapa nyaya yavo izvezvi iri pending ndinava mukoti nokuti vakaita zvinhu zviri kunze musi wachiyo vakatora mukadzi nyaya yemukadzi iri kuti ikubhadhagwa mari mambo vanhu havachadumbu takutoya kuno kumadzimambo ava pakushanda hapachina justice pakubheswa mari so andimasona zvinhu zviri kudara pachisiri fair akangozwa ndikanzira kutonzi mari isusu varombo hatichina kuendeko kuenga maruling aya akatotongwa nango majisa ndinawo mubvunzo wangu ndewekuti nyaya dzinotongwa zvakanaka vakati kuti muchida chii mati muchida kuti itongwe sei iwo ndowatonga sei vanhu ava vakapinda mukoti vakabatwa guilt handitika naumwe majistrate apo ndomva vazoita kuti backdoor nerweseri handionaka nomwe majistrate manje majistrate uyu ari apa ndomva arivhesa judgment yeumwe mutongi ndikati stop what you have done your worship because imimi pasame court hamuna right yekudzikisira mutongi handizvakuda kuhaikoti aitocho saka iwewo majistrate waita zvinhu watova musungwa izvo zvimusi wemandi wandazotuma mupurisa kuendako harazati ranga chitoriringa ndakamutsiya naro he repeated again handika kuita futi the same ndikati okay thank you evidence number 3 now I have gone to see you handika saka zvikuti kwai ndi magistrate kana achityora mutemo kwamboka tavakutovaunza kuno kumatare yenyu manje justice haitaiti madzimambo tonga nyika hakuchina zviriko okay ndatida kuti tibatsirane pamwe tiri kunetsa nechekuti hamusi kuinda panyaya nyaya dziri kusanganiswa kuti ndakazodai dambudziko rangu nderekuti muri kuchema kuti musitendi menyu mamuri muri kunze musitendi matete asi muri kuti hazvisi saka tofanira kutuma vanhu nditika pane stendi iri panext dzakamufanana yopimiwa yoonekwa kuti ine chii anditoda murimo here kana musimo kurava kuti vanhu vari kudzingai havana mvumo yekudzingai vanofanira kuenda kuno vanhu vanofanira kudzingai ende mamusi kuramba kuti muri spart panonga komiti yamuchatuma mamboka ive very strictly kuri kudzvanyuka vanhu akatowanda zvotida chinzi momboita meetings kumushakaka muchaona kuti munopanovhomuka dzimwe nyaya dzakawanda komiti yacho chikama chete inongori chingarangarangara budhisisi munyina ndiyo komiti yacho ipapa pamakatogara chizukura
akuna matogwa lopinda zoti komiti ndatopudzwa kuti mbotangudzwa panyuwani isanganiswa vanhu tizivo sabhuku chaichai futi zvinoita control 7 vidigo village committee inovhotegwa vanhu 7 pavanhu 7 zviri pamutemo zvofanira kuitika inonge munhu anonge aifanira kucheya ndisabhuku but kumari settlement kune nyaya inonzi implacement iri kuitwa handi munoziva kuti hatine hondo rokuya ndatsvai makatomboendawo panyika handitaka kuti ndine mambo ikoko ndindakatovavinga vanyika vanitore kwavo ndikati ende matoda mistake muri kuenda kune uku aiwa ndiwe manje mambo kuti akakanganisa chinyika vanyika havana chavakakanganisa chavakatonga ndakaitwaudza kushangamira kuti mustendi 16 ndeyamugone mate saka manje mate vane right kubenefita panhaka yavo nomurume wavo rulinge vanyika dei ndaida kuiopposite iyo ndakutanga kutotaura handineni mustendi 16 imomo handimo ndosvika manje kuti ndakatovaka panext nestendi 16 mune nziise panhepapo saka rulinge yavamambo nyika iri uko handinei nayo kuno kwavangezi indava yakuzochema kuti ini istati fresh panzvimbo pandakagara ndiri illegal settler ngapachichemo changu ndikuti hatisi kuda kuwanza mbambo pachikumba chetsingi kuti mutitongese nyaya rumejadziti akazoita uri ndingakati aiwa ndizvozvo isusu zvakafanana nezvi muona kutaura futi zvakashata pamusoro kuti kana tikazotaura zvamunoda tikuti isusu munda musha wamuri uri kunzi muri musha memushikafu todaunona ndimu here mamuri atimutitunzi izvozvo zvakashata here ina ntomboone zvakashata nekuti mastendi acho vanhu vakaextenda havasimaochachaivozande basa rakawanda ndikuramaita basa mambo inini ndanga ndichiona sokutiko kuti nyaya yedu ipere zvakanaka varidzi vestendi vari pano handitsendi yacho hasi pano asi noona zvadavida miraiva hatidi kunza kuna anokutara zvinhu zvakafanana ukunzwa here baba stendi ine masquare meters ayo anotozikama tozikama kwera ndakapurira inini baba vangu ndofoma hepmatsa wechikoro chainwa mufama chena kunonzi kurokulenzi okuti ukadai paboys ukati muchakari urwakwana mahamba boys kusvika paboy ndo isayo tiri c2 iko tinotoziva takakurira mazvito totomaziva mastendi waya nguva yatakatopinda kuyakuti vanhu vaitopiwa zvikoforo magejo zvese vanhu vaipiwa lod hapati chakaishaya nemombe zvese saka paitove pakona paitove nechinhu changa chindikaita stendi yokuneyo but nekufamba kwemakore zvakadizva zvakava but munhu hatazi kuziva stendi dzemaresettlements ekudhara dzingori panhu mumwe chete vaitoti kumba ndekukuminda ndekukumafunda paitore mapato mona munhu wemapato kumwe ndomaagara vamwe mazuva matikanzi amusoro emao isusu tatida kuti ngobuda pachena inini nemadhara hatidi kuda kudzinga mudhara wepamusoro pake handitika but nyaya iriko ndeyekuti takaramba kuti hatina masimba ekuti tibvise zita ramai ava tiseragwando zvakanyorwa namambo chete izvozvo kuramba kwatakaita nokwakatangira nyaya dzese kuti tinomudaita zita pai mune namba dzanyika here naichisina mazuva hatidi kuvadzinga kana vakawirana ikoko vakagara kana 100 years tine dambudziko redandatowakoka wangu mutambo wangu kana vakagara vese 100 years vachiwirana hatina problem navo istakangoti abasa vanodire kutipedzera nguva stendi inoya yopimwa uko ndopachaperera chii mitauro kana uye ari imomo muridzi westendi ndiye anomudza kuti makore atagara chemadewa chisuu replace my name pasamundu ake pakanzi I want all of you to replace my name
as the owner of stand number 16, which you substituted with my wife, Loisi Sungai, also stop destroying my marriage. Saka aruna kuvuta stand ndiani isusu na iye. Baba. Shoko na ndiye. Basa mwana likwanyika ndima kanjira. Ndiye yakanyora. Aiwa ndiye yakapindurika mamba. Someone iripo ndichiri nyora ndini. Zita ravari kuda kuisa vachiti Loisi Sungai pa stand number 16. Ndiri kuti someone irari stand number 16 haisi Loisi Sungai asimuridzi. Munhu anobenefita pa stand mukadzi wakumbira wamate anakumbira mate Loisi agari nake baba mukuru ini mukari mukadzi wangu wenziza kana kuri kuti moda kunyora Loisi Sungai pa stand ipapo 16 andika anga nyogwa ipapo ndo pari kuti munhu wakagwendera ndo zviri apo izvo zvindikavhura audio yavo ava vasitombota nezva mata zita rakandiri rofana kuzwa pa stand ndikandira Place my name. Nirangu inini pa stand pandakagara inini handika pandakagara not place zuri vada kunyora zita mukadzi wangu aiwa tukuti aiwa ndimuri kuri kuita mati ndimuri kuri kuita zita muchigwa pandiri kuti ine request handitika vari kunyora zita rekuti Loisi Sungai pa stand yangu inini pandigiri Loisi Sungai ndiye muri pano basikitire ipapo mama muri pano basikitire handisi kuze 16 zvobino stand 16 ndatumukira mukadzuka ndichitaura bye ndakasvikira mustand number 16 yababa mukuru vanova muri dziwo musha mune nzwisise pavakubvuta vachiti ndopo kwagwendere ini ndiri kuti kwete ka Loisi Sungai haagoni kugara nhaka yokwamate mune nzwisise mimi nabanguru wenyu munoera mutupo mwechetere takatosiyana kose muchigwawo hondo ikoko handisi kugwa hondo yekoko ininiwo ndosaka ndiri kuti inini mustand umu mudzimai wangu haanganogare nhaka yeko baba mukuru akanudza kuti pana vanogara vana vavo mati ko mukadzi wenyu kana achida nhaka yekwavo haisi nhaka yekwavo haisi nhaka yekwavo uyo mukadzi wandakabvisira pfuma ini ndakatoroora haanganogare nhaka yekwavo baba mukuru iye achizoti mukadzi wangu ndo zvandipesanisa nemusha wangu inini mama because havatori mukadzi wangu chinogadzikana ngayako baba mukuru ava pakutaura kuita baba ava varume ndo vatungamiri vemusha ndo vari kuita dzvene nemukadzi wavo saka ndo pavanobva vazofunga atari mukomiti mukadzi wangu ari kutorwa ipapo akatoenda handichisina mukadzi anani ndokanatozovari anokukurisa avangazive vese vakadai chefu mapepa aka ndakatotorwa pisode nemurume pastand ipapo achinotorera piso ndikamudya koti vese vakadai ndikati ndurimi ndadzirapa handisi kumboramba andika zvikanina dare ramambo ramajisteta endai kumadzimambo nyaya yelendi saka nhasi panangofanira kuti ndatombegwa nyaya yemusha vaziva kuti musha wakaonetsera hausi wavo saka apa tiringotenderera pavane tikuda kuti hatisi kuti nyaya yapera panapa chokwadi mambo tikuda kunoona andika ende kana muchibvawo kumusauya kuno kure kunoyarisande oganzvirira kwamakati kuti isusu ndodemondoromba hatichite iso toronga kuti pakati pemazuva vanhu voya vozona vaona sande yacho tosanda iyi inosande no ini sande pera todoti sande iyo tinenge taakuziva kuti takamira sei kana mbuya varipo panza vataura hatisi kuramba kuti vai vataura but ndikuona sero zvavari kuda kutaura ndo zvamungotaura vanenge vati uyu murume ari mustendi mako ndizvo saka tikuti aiwa zvimwe chete tatichinoonai kuti ndizvo here sinochinoeri kana stendi semunhu ndiri kubasa kupekuvandika saka panouyawo utungamiri kaiva nezuva rakanaka uchiziva kuti vari kuyauri ndingoondipo pa ndimi munotovaita kuti vauye inini aiwa zvakatonaka I think sense matotaura ka ndichaisa ripoti kuna sekista vachandudza kuti vanhu vanandodzwa ndimuswakati inini kana kuti aiwa tiudzei mudatovaeri handingava nechipiri manje ndendinavo pota chipiri totosimuka vacho vachitatu mambozorora kupota azorora papota muchapanana nhamba nevavo vachauya nevanhu vanouya nakuzoona zvakanaka kuona hapana hatikunoita hatishande kulenzi tikazoona zvaretesesa titaa kuti vekulenzi tibatsire mashoko amotondikakatikagoneve kulenzi zvikamukaramba muchinetsera tichautizobvisa vese asiri mumabhuku medu kuna vanhu 16 chete ariko more than 3 of us but more than 300 hakusi ikoko chete
ende nyaya iyo haigoni kuti vengokuti angoitsumudza arwani ainorema inotoda minista kuti tinoda haiti magetsi unongosvikira vanhu vakagara mutovabhisa zvinoda kukumbirwa mvumo musoro ende zvinotoitwa nehurumende iyo pachayo saka hazvi zvokuti munhu anomuka usina munhu wagara zvisi pamusoro ndinodzinga ari hazvisiri amene vamanzisa imimi dhirani nyaya inosiyana nevamwe zvekomiti uita sei putsai muite mekomiti zobvumirwa ayo aiputwe nemunhu kune vagari kana vasingaidi vaitadii avati kufa akukufugu kushefu chifemili chinokugara yapera nyaya saka vakafira havo musagara musayadi ndizvozvo chikumbira kuti vanhu vanouya kuka tefi yese toda kuti isangane nevanhu vaone murume uyu pagoita munhu 1 anoti murume uyu ari right 1 chete vanouya kwakira chichaura kudari kuti akaona munhu 1 tefi yese anoti ari right azioneki netefi jesu akaurawa chinzi ari wrong but ndianasi kunama tefi